Ndamira pamberi pedera mambo kutasa. Ndamira pamberi pedera mambo kutasa. Yeso ndo chokwadi. Yeso ndotara umbo chokwadi. Panjara moto. Ndikanye panjara sane moto. Mwari mbatsira. Mwari mbatsira wangu. Wamusore changamira. Yes. Inini starangu ndotwa 20 rechizasi. Nauya tinayo inauye minda. Nauye minda yakamira yakadai so. Mai baba wangu inini akarora mumwe mudzimai wechipiri. Anova ndiye ane mhuri. Zvadaro inini mai vangu akarorwa 1959. 1951. 1961 ndo pakarorwa mai. Akarorwa 1961 achigara nababa akapaigara akanatezvara. Obva arowa kavipo baba. Pakanga apiwa baba wavo nasekuru ndo pakavagira baba. Mai obva baba akatorora akatangira madzikoma ake futi kurora. Saka vaita varora 4 bamba ndo pakati mai ndaungana varora. Mai obva aenda kunotsvaga pekunogara. Oro patiri kugara nhasi uno yakabata. Pakatanga kugara mai vakagara kudaro 1981 baba akanga ari kubasa pakauya namai nini maiwe awo agare pacheya mbuya agare pacheya vagara ndo pakauya awo vabereki nevana vavo togara isusu takanga tichingogara namai. Baba akanga akugara kwamai nini sita kutongokuchengetwa namai. Dzimba dzedu dziri padhuze less than 100 meters pamai nini nepedu. Asi taitoita almost 2 months tisingaonani nababa pambaba. Mai achingotichengeta. Kuzoti tagara 20 ini ndobva ndarora 2009. 2010 ndobva ndapiwa udzachi iyo namai chivakawo apa. Ndavaka paya patagara ndimuinda ndiri kurenda. Ndipo ndakachiti rimwe zuva ndobva ndadaidza baba. Baba one magara ndakaita. Ndiri kukumbirawo kuti dai matipawo kuti tionewo ndima yekuti tirime. Tiri kurenda apa handishandi. Asi ndiri kutozimanikidza kuti ndokwanise kurora nemisamuri. Kanzi inini handina pekuti ndikumbe pekuti urime. Alright zvakadii zvakanaka vandangoramba ndichirenda. 2017 ndobva ndadaidza sabhuku. Sabhuku yambotienzanisewo chiro chiri pamba pedu. Sabhuku akabva asvika. Musi wandaendara nasabhuku, sabhuku akanditi no nhau yako iyi yakanaka asi haiti kuti ndiye kunokuenzanisai iwe mimega. Zvikoro zvakuvharwa komana vanenge varipo inenge iri holiday. Ndikugadzirisei muri pamwe chete. Ngati pakanaka. Saka sabhuku akabva azouya. Akati ndauya ndataura nevakomana vaya. Vakomana vati mimi tiendai munoronga zvamaronga. Maronga zvamaronga mozotitaurira. Roti sabhuku akatitonga tiri tega isu vakomana vasi. Ndobva ndangomutsanangura sematsananguro kuitaya. Akati nhau yenyu ndainzwa. Akabvunza baba kuti baba chimiro chiri apa zvakambonyatsamira sei? Baba akati inini vana pandakarora mukadzi. Vana ndakanzi iwewe chengeta. Asi kana wachengeta kana azoda kukuchengeta zvinenge zvakubvawo kouku. Asi hawafaniri kutoti wange wachigara pana basi kana azoda kukuchengeta iwewe ndezvako zvako. Ndakudaiti zvakanaka. Saka imi muri kuzviona zvakanaka here baba chimiro chiri. Muchipiwa wanawa makapiwa chinangwa isusu pakuziva kwangu inini ndepekuti munhu anonzi ndakumbupa anenge paine chiri kutoripiwa. Saka tibudirei pachena kuti zoti kana paine chamuri kuripirwa imimi titsanangure tigare takadini takaziva. Vakati hapana ndakangonzi yodini chengeta. Ngati kana zvakadaro zvakanaka. Tobva tagara. Saka baba obva ashaika 2020. Baba ashaika 2020. Tobva tagara dare nana sekuru nemadzikoma. Chimiro chiripo baba ashaya. Apa tiine dambudziko ratinaro toti tepo kurima isusu hatina. Saka tochidii
Wanasekuru vakati isusu chiripo ndechekuti mimi wana mimi mindadi yababa wenyu namai wenyu. Saka mimi chiona zvekuti hatina zvatinokwanisa kuita baba musina kutigadzirisa. Asi vakomana vacho varipi? Vakomana vanga vasipo vanga vatobva patiri panhamo pababa kuenda kupi kudzimba dzavo. Mushure mekunge watosiya futi baba wacho ari kurwara, vatora mai wavo. Baba aigara kwamai nini, asi musiwa wakasiya baba vaenda namai wavo kutaundi. Baba asara ari pamba pawakamusira aine mushandi. Tagara inini ndini ndakazotoudzwa nemushandi uya. Akaudza mukoma, atosangana namukoma vari kuenda kunotengesa matomatoes. Kanzi mukoma, imimi ndatosangana nemi. Dai muruziva chimiro china baba, inini changu ndiri kubika sadza. Ndongoisa mumba. Ndozoenda kunotora mapureti. Sadza rari risina kumboiwa, pane 4 days. Ndiri kuita zvinhu izvozvo. Mukoma akauya akanditaurira. Ndo chimiro chiripo munin'ina. Saka todini, ndinosvika sei ikokoko kwacho. Baba isusu haadi kutona. Kata munin'ina iri radambudziko handei. Tobva tasvika baba wakangorara. Baba muri kuyere? Haana kutaura, akangosimudza musoro vangonditarisa. Chikanzi namukoma akati kurunge porridge. Apa ndiri kurunga porridge ndiri kufonera mukoma ari kuHarare. Mukoma ndiro dambudziko riri kunoku. Asvika baba vatamutsukura, takatodaidza muzukuru wanga ari padhuze pamunda wake uri padhuze. Auya tibatsire, vatatobatsira vatatsukura baba vaya porridge ye. Mukoma akati ndatofonera mudhumeni. Chigadzirira baba ari kuuya kunokutora. Tobva baba kuchipatara. Tabva baba kuchipatara vanamutore nibva ndauya kunogara naye. Baba ati tagara. Baba ndipo bakati mwanangu, inini ndarwara. Zvino inini zvandarwara, dai musha wangu uyu ukasaparara, dai mazvita angari mwana mukomana, ndiye ndaifungidzira kuti pamusha pangu panapa azogara. Zvino zvari mwanasikana, ndakuti iwewe ndiye uchazochengeta mwana uyu. Kati baba, ininiwo ndiri mwana ndinotambudzikawo, ndinozozvikurira here? Akati zvakwauri, asi ndo mashoko andiri kukutaurira. Kati ndazvinzwa. Kati zvakanaka. Saka baba washaya 2020 ndipo patakasara tagara. Nindi hatina kumboibata sekutaura kwanga zvanga zvaitwa. Ndipo pa 2022 mai wavo vakomana vobva vashaya. Vashayika ndipo ta 2022, 2023 vobva vaita nyaradzo. Tobva taenda kuna tete. Tikati tete, isusu onai tiri kumboenda. Hazvaita here kuti minda yairi mababa wedu tomboishandisawo isusu, timbomire zvekurenda, tese zvinhu zvakaoma. Tete akati inini mwana wanjadzi ndiri kutaura ndiri kuzvinzwa. Asi inini munhu akandipa dhishi rekuti ndiwe uchaona baba ndiye ashayawo. Saka nhau dzemusha wakagadza nini handichapindimo. Zvamaita imimi zvakwamuri. Kati tete zvakanaka. Saka tochidini zvamakutirasirira. Kati ini ndizvo ndotokutaurirai. Kati zvakanaka. Saka tobva tati 2024 uno muna January mai akabva aenda kumusha kwavo, anobva kumantarera. Obva arongedzerwa koroni yake 50 kg ne4 bags, 3 ZD ne1 reto. Obva auya akati vana vangu ndatumirwa izvi, handinatotsaruka nauri mava ndiri kuchengeta munin'ina. Zvino vakomana vanditi masvika kwenyu kune mvura, ife koroni morima, sezvo muri kunonoka kunorima, mozokasika kusima koroni kuitira muzokasika kuti kugambika panzara. Toirimira papi? Tikati paminda yababa wenyu. Paminda wababa wacho, iwo umwe wacho wakanga wadaidza mwanakomana wamakore, mukoma wavo awa anogara kumba kwavo, kuti chiuya urime munda uyu muito nechibage. Tikati zinotodini mune chibage? Saka pane pawakanga wakuhwawo koroni iyo kumagwere, ndipo takabva tasvika vatarimira koroni yayi yamai. Vasikana madzimai edu ndio akadzi namai endai munorima. Kati zvakanaka. Warima koroni yatokura, ndafunga yanga yamumabvi muno. Tobva tapiwa masamoni akanga arwa kucivil court dispute. Tikati muri kudiwa musi wa16 May kucourt. Kati alright zvakanaka. Tobva tatoenda kucourt musi wa16 ya. Saka munyama yatakaita takanonoka netransport kusvika kucourt. Vatasvika tikanzi anyenya yatotongwa. Mutongo wapiwa ndepapa ine 3. Papa ine wanga uchikumbira protection order
nepeace order nemacost hanzi vanofanira kupeya macost. Tikanzi mutongo wabviswa ndiwo macost, imwe itu yasiwa iripo. Tikati alright, zvakadini zvakanaka. Kanza isusu hapana patisina chekukubatsirai, nyedu panapa tatopedza nemichenda iyi. Kati zvakanaka. Tobva tatodzoka kumba. Tichisvika kumba vatapiwa mapeace order aya sanhasi. Hapana kupera 3 days. Korona yedu yaibva watopinza gejo. Yobva yatorimirwa pasi. Zvino todini? Ndipo ndakabva ndanzwa chizvo hasha. Tikati regai ndidzokezve kumakotsi. Tobva tafambira nyaya kumakotsi. Tobva tapedza kumakotsi vatapiwa judgment. Kanzi nyenyu susu ndeyematraditional leaders. Zvimati munobva kumaruzevha. Chidzokerai kumatraditional leaders. Ndiwo kune nyaya yenyu. Tobva taenda kwaShesamanga nejudgment ino ndakatonzi refer to the headman. Tobva tasvika kwaShesamanga. Tobva tataurawo neShesamanga. Shesamanga ndiyo nyaya yatiinayo. Tiri kunetsana nevana ava wakauya nababa nechimiro chemunda wakarimira koroni yedu pasi. Ishe akazotipa judgment, akatipa mutongo wake, akatipa judgment yake. Ndiyo mapepa ndinawo aya, imepu yepamunda ipo papa. Imepu yepachimiro chemunda mamiriro wakaita. Saka judgment yatapiwa kansira kari kudzikako. Asati atotipa judgment iyoyi. Takanotongwa musi wa 20 July. Tatongwa musi wa 20 July. Akatiti nhau yenyu inoda kuti ndisvike panzvimbo. Ishe tikati zvakanaka, kasi chindimirirai mbichana kuti ndisvike panzvimbo iyoyo nekuti sabhuku akashaya. Saka ndichatanga ndambogadza sabhuku. Ndagadza sabhuku ndozouya nasabhuku kwatinenge tagadza wacho tichionesana nzvimbo. Tikati already zvakanaka ishe. Tobva tatogara, ndofunga pakaita 3 weeks asati auya. Apa pata nyaya yedu iri mudare, mabhuru edu ari kutorima futi. Isu nyaya yedu iri kutongwa uku, iyo wari kurima. Kati alright, ndabva ndatombofunda chete. Kana nyaya iri mumatare, tinotenderwa here kuti tikontinue tichishanda. Akati no, hazvifaniri kudaro, chinomirai. Kati ndikona vamwe wedu ari kungorima. Kanzi mirai. Kati zvakanaka. Obva ati zuva rejudgment riya robva rauya. Akauya musi wa 21 August. Achibva aona nzvimbo. Tatenderera nenjiyadhi iyoyo. Tichitendera tichionesana miganhu nechimiro chiripo. Obva ati alright, nzvimbo ndadini? Ndaiona. Nzvimbo zvandaiona ndakuchiti muganhu inzira iyi. Nzira iyo inonanga straight nepamba pangu. Kana one inzira yamuri kuisa muganhu, one iri kubva yapamba pangu. Pakudiridza paya pawarinodiridza futi nedzimba dzangu. Dai matiwo mbichana. Tikati alright, ndazvinzwa. Pane mukotopeya uri nechemumwe. Ndikati ngatichite straight. Nepamukotopeya ipo papo totsvaga straight inongokwidza kudai. Tikati alright, zvakanaka. Mwana womukoma wangu vachibvunza akati, ko musha wasekuru uyu misha 2 iyi hongu hatirambiwa kuti muri kuti inodaidza kuti gadzani. Ko musha wasekuru wangu uyu. Tikanzi alright, ngatichisei zvakadaro. Mozoya kujudgment musi wa 30. Iyi nyaya tamboiona kuti yakamira sei. Tikati alright, zvakanaka, vakangoparadzana paya. Musi wa 30 wasvika, sabhuku yakazotitaurira mashoko akati no, judgment kunoku yachinjwa, yashati handipo. Munouya musi wa 3. Tikati alright, zvakanaka sabhuku, matoita basa nokuti takutogadzirwa kudini kuenda. Musi wa 3 isusu tisi takadzika kwashe. Vamwe wedu havana kutoenda. Tosvika kwashe tikanzi marasika madheti. Sabhuku ndakatomutaurira kuti munouya musi wa 7. Patati hatisina kutozviziva ava. Tikanzi hadzidzokerai. Tobva tadzokera musi wa 7 ndobva ndasvika tikanzi imi makandinyepera kuti musha ndewasekuru. Saka nemusha uyu muri matsotsi manyeva. Musha wawe kwagadzani. Tikati saka imi mishe zvamuti musha wawe kwagadzani. Saka ndokurova kuti baba vangu anga asina musha here. Baba wako ranga riri bhuru. Zvandatotaura kana ndatopa judgment yangu ndizvo zvatopera. Chiti kana watotaura takutokupa ndiro. Kana already ishe ndazvinzwa. Ndo judgment yandakaenda. Saka inini haina kundigutsa
kusvika ndakasvika kuno ndo mashoko andinawo. Alright. Saka nyaya yako iri pekuti mai akauya newako nevana wake. Wongo. Mai auya nevana wake. Wana hao ndio wakudzinga iye mumusha. Wongo. Alright, okay. Ndia apa ari kuresponda ndiani? Wana here ndimai here ndiani? Responded ndiani? Mai awa ndio mai wangu wakatibereka. Awo ndimai akakubereka ni? Alright. Ko wana wacho wamai nini vari kuti? Ari pana. Right. Saka ari kutaura pakakamirira wamwe ndiani? Alright. Yeah. Namira pamberi pedera maputasa. Namira pamberi pedera maputasa. Chesa ndikuchobati. Saka ndikuchobati. Kwenye panjara kune mwana tipasi. Ari anipasi. Nendo itwa Alex Gadzani. Yanga akarura mai wedu akauya tiri wakomana watatu. Hauna haurutaura kuti urutaura kuti munhu akarora mai ako ndi hapa bwakwe. Ndoda kuzwa makauya namai handiti asi musiri wanayo kani kwachisasa ndo panoda kuzwa ipapo. Ndatisiri wanayo kwachisasa saka takapinda pamusha ipapo. Then pakarorwa mai ivo vanoti baba vachisasa vanoti ndakaita agreement nanasekuru venyu kuti imimi ndichakuchengetai panzvimbo panapa, ndakuchengetai ndichakupai nzvimbo yekuti mugare ipo panapa pachona, ndichakugurirai masende kuti mugare muri panzvimbo ipo panapa nekuti ndizvo ndakawirirana nasekuru wenyu. Saka apo ndakarorawo inini ndakabva ndatopiwa nzvimbo yekuzi iwewe waka apa, uyu uchawaka apa, uyu mudiki uyu ndio uchagara panapa pamba pamai panapa ndio changa achigara ipapa. Saka zvadaro takawaka misha. Ndofunga ndakapiwa 1993 stand iyoyo kuwaka. Munin'ina wangu akapiwa pazasi madhiga yanga ari epamai. Saka zvadaro takagara pa 1993 uya kusvika izvozvi nyaya yakambotongwa sematauro akaita kuti Sabhuku pavanga kuti tinoda minda. Baba wakadaidzwa akataura kuti ndadaidzwa kwaSabhuku ndikataura nyaya yekuti vada kutorerai minda iyi. Ndakati hazviiti kuti minda yeyo itorwe nekuti imimi ndakakupai. Sekuru wenyu wakatouya panapa ndikamupangidza masende kuti bhozi wakayakati mazukuru vangu vakazwa apa api pekugara. Wakauya wakavapangidza kuti makagara apa neapa. Saka izvozvizvi makugarepi maugara panapa. Saka tagara ipapo ndoapo pakazoshaika Sabhuku akatopinda mubhuku apo takapinda wanina kuti ese ndikapinda mubhuku titori mubhuku imomo. Sabhuku akadaidzwa akataurirwa akati ndo zvapo vana vanenge vachigara panapa anything mune chekuita nevana munenge muchizoona vana. Saka zvakazonoitika ndezvekuti baba wakashaya semataurwe zvaita kuti zveshe taigara nababa, baba taigara naye kweperiod yakareba iyoyo. Asi dambudziko rakazonoitika nderekuti mai vakazorwara, arwara zviri serious BP ichichi, akatorwa nemunina wangu wakamuendesa kuchipatara. Asi baba wakasara pambapa aine mushandi wataibhadhara kuti waone. Saka period iyoyo wagara, baba warwara, wazorwara, takamubuya inini ndikamutora ndikamuendesa kuchipatara. Munina wangu akamutora akatombomuendesa kwaMutare kwakuna mai. Izvo anditoziva. Ndoda kuzwa paminda. Right, paminda ipapapo. Chakazonetsa ndechekuti pashaika baba ipapapo. Baba zvakashayika 2020, mama vashayika 2023. Pashaika ndo pakusimuka nyaya yekuti isusu turuda yeminda. In fact havana kutanga nekutodaro. Wakatongouya nekutongopinza geji. Kwakutorima panzvimbo paparurima munin'ina wangu. Kwakutorima kuti saka zvadaro wapinza geje kudaro. Ini ndazongotaurwa ndiri basa kuti ndo zvadini ndo zvaitika pamunda parurimwa. Tikati kana zvakadaro ngatiende kupi? Ngatiende titaure Sabhuku takabuye makapiwa namba boy agreement iyo yakaitwa ini tisi batigoni kuzvichinjinura agreement yakaitwa iyoyo. Saka
zvazviri ndingaiti kupei iye tinadzo tsamba dzacho yasabhuku yacho neyaishe wacho ndinadzo dzese. Ndazwa nyaya pairi chaipo rupaone nyaya chaiyo iri pekuti mabeneficiary estate yachizaza ndiwana chizaza wana wachizaza. Asi dai mamuru nditaura kuti mai wenyu ndiye akanga ari muridzi wechii wemusha, saka pakafa mai wenyu you are entitled sewana wake kubenefita kubva kuestate yani yamai wenyu, because pari kugara chizaza pamakaya pachigara pamuchigara panoti chizaza. Ndoda kuzoti pakatsvagwa ndimai handisi sure. Akatsvaka stendi kubva pasekuru chizaza kuenda pama pakazofira akatopiwa nababa wake padhuze, ndo pakazochita warora wanga wa4. Mai ndipo pakati iye ndimai akanga ari murora wechi2 vachizochinja kugara. Pandoda kuzwa stendi kwakazofira baba wenyu yanga iri yari chizaza. Izwai imimi mai ndimi mai wawa handiti ko mai awa uripi wakashaya 2023 ndo patanga nyaya. Right, ndo pandiri kutauraka imimi mai hamungatsvagiri umwe mukadzi kokugara ndi mama muroore kuti murume warora murume wake mukadzi wake imi mochinotsvagira mukadzi wemurume kotsvagira stendi zvingoita here? No, ndoda kumbopindurwa. Pindura ipo. Chakakupai simba imimi mai yekotsvagira umwe mukadzi wemumwe murume wenyu stendi chii? Iye anga asikagoni here kutsvagira ega. Pindura ipo. Ndimi tiri kubvunzeni. Asumozwa mbuya ndimi muri kubvunzwa. Inini ndakatsvaga stendi takawanda ipapo waroora. Ndibva tatsvaga ipapo. Sabhuku akati bata stendi muchawanda vanhu munomu. Ndati imimi makatsvagira mumwe mudzimai stendi sei? Handina kumutsvagira ba, handina kumbomutsvagira stendi ba. Saka mubvunzo wendu wamuri kupindura handi wenyu ba. Ndabvunza inini kuti paigara mai nini nababa panga pari pastendi pari yachizaza pari pastendi pababa ndiyo yandoda kuzwa iyi. Saka nyaya yedu yokuchitangira mai kuti pafa baba andizvo baba ane here mwana wakaita nemudzimai uyu mumusha umu hana kunze akashayaka it means hapana. So it means kuti baba namai wakandogara wese asi hawana chawakasiya ndizvo here? Hawana chawakasiya, chawakasiya chete wana wakauya nemukadzi ndizvo handiti? Meaning now kuti stendi iyi pakauya mai nini painzi pachizaza, saka pafa chizaza nemukadzi wake stendi remains chizaza chi property handiti? Haibenefiti kune munhu asiri chi chizaza. Mira izvo. Then zvamuri kutaura zvokuti wakaitwa ma-outside agreements baba nanatezvara handizvo? Tezvara aiuya kubva kumusha kwake kuya kuita agreement nemusha machizaza knowing very well kuti wana hawasi wachizaza aida kuya kuita agreement yechii? Oiye tezvara andikatezvara mutemo wacho vanhu unoti chii? Mwanasikana akazvarira mumusha wana wanogare wanogara nambuya nani nasekuru. Sei sekuru akaprefer kuti wazukuru wake aende kuita agreement yekuti wagare pasha asingagari nawo iye because sicho chenengani baba inini aiziva.
imimi wazukuru mese muri wazukuru wababa umwe chete here? Muri wazukuru wababa umwe chete here? Mwana wamai nini wekuya na baba? Muri wana wababa umwe chete here? Pindure mbo. Ndwana baba watatu wakasiyana. Mirai, ndauze. Ndati muri watatu muri wakomana wangani? Muri 3. Wana baba wendi baba umwe chete here ndwana baba watatu wakasiyana. Ndio wana baba watatu wakasiyana. Wakasiyana baba watatu. Right. Saka dai baba dai chizaza akazobara anga baba number 4. Saka chakazoita kuti chizaza azvipe chiwindi chekuchengeta wana watatu vamwe varume vasingazivi. Kuunza umusha machizaza chii. Ende chinonzi aende kuita agreement nasekuru kuti ndochengeta anga ari kunyengererei. Chii chiri pa? Pane chinhu chisiri kubuda apa. Pane chinhu chisiri kubuda apa. Because uyu haangaendi kuita end agreement natezvara uku kuti chengeta wana wemwana wedu watatu. Wana nababa wakasiyana. Mai achiziva umwe naumwe kuti baba wake ndeuyo, baba wake ndeuyo, baba wake. Chakaita kuti mai asaendese wana wake kune wana baba wake. Chakati mai aiziva wana vari watatu kuti baba wake ndi John, uyu ndi Peter, uyu ndi James. Sei asina kuti iwe Peter kuna baba wako James. Mai wenyu uri pano here? Wakafa. Mai wakashaya. Saka no totsveka kuona kuti nyaya iri papi ende tokosa kubatsira sei. Because for sure izvozvi svika kuclaim yachizaza hamuna claim. Because unoitika zvinhu zvemisha izvi pachiwana. Minda yesekuru inorimwa nemwana, yorimwa newazikuru. Chinhu chedzinza hachikwanisi kubuda mudzinza chichiburiswa mudzinza nemwana umwe chete. Alright, pakaita agreement iyi chizaza nevamwe wake natezvara wake iyi handiti ko wamwe anga aripo wemhuri ndiani? Ko chinhu changa chidhiskasa natezvara ichi chinhu chemhuri kaichi. Chinhu chemhuri ichi Achidi munhu wani. anga aripo unge ndiani? Because nyaya iripo ndekuti zvese zvatiri kuita ka hatina chatiri kuziva kuti muagreement mamuinei pane here chakanyorwa chiri pasi chamungatirakidza kuti vanhu vakawirana zvakati. Because hatingazivi. Pamusoro iyi mirai chakanyorwa hapana. Asi michamuriziva chete kuti pakaitwa agreement. Kuti agreement yachanga iri yechii hapana noziva. Ende chaizopa chizaza simba rekugurira wana wasiri wake kuti iwe unogara apa, iwe unogara apa, iwe unogara apa. Chii? Angamona nyacho pairi kuti hauyi iwewe mandorikanda munomu kupinda musha mandorikanda uku. Ini ndoti wana mukoma wangu wese havazivi. Ndoyane mukadzi yekuti muite sei mugare namai wenyu. Ndakutsvagirai stand yekuti mugare na both side tiri kuseopona. That was just after the war. Takutsvagirai stand yekuti mudini mugare nani namai wenyu. Ndoapo takakazi stand iyi ndakaikumbira kuna Sarupango yekuti mimi mugare because ndakaona kuti munhu yangu yakura. Saka imi ndakatokutsvagirai pekuti muite sei mugare namai wenyu apa. Saka stand yanga iri kwaSarupango. Saka ndakakumbira Sarupango kuti stand iyi andidini andipe ndimone pekudini pekuti mimi mugare. Ndoma saka iyo stand iyo ndoma. izwa nyaya pairi baba. Nyaya iripoka haangati ndakutsvagirei pekugara kaiti pari unogara nemi nemukadzi wake hazviiti. Iye aifana kungakozi mukadzi ndewani ndewake womugurira stand papisi yake machizaza. Imimi wana wamai wobva akutoona wobvati wana ndakutsvagirei stand iyo. Iye asingagari papi ipapo nemukadzi wake. The fact yekuti iye angarugara ipapo nemukadzi wake it means ndepake. Ndopane nyaya ipapo. The fact yekuti angadyara papi
ipapo nemukadzi wake it means nepani nepake. Saka the moment you panoita pake it means akafa panoita papekwani pekwa Jesus. Titesa ndisi. Saka inini chikundinesa. Inini takapirwa pangu pekugara mwina 1993 ndikawaka ipapo ndikawaka dzimba dzangu 1993 izvozvi zvamuna 2024 ndisemu nemuning'ina wangu aipa pamba pacho pari kutaurwa ipa pamba pacho pawaigara ipapa bhozi isusu takapiwawo kwedu asiri pamba pari kugara akapiwa ipapapa bhozi unozogara ipo papa ndimuning'ina wangu last born. Muning'ina iyeye akanzi iwewe ndiwe uchazogara panapa abva atonzi gadzira dzimba idzi dziite zvakanaka nokuti iwewe ndiwe uchazodini uchazogara pakusira iwe chikuwa chekwachizasa. Pane mubvunzo wangu zondepa. Pane mubvunzo wangu ndekuti mwana akaitwa nababa wena naChizaza namai wenyu dai anga asina kufa aigara kupi? Kana imimi papatopiwa mva ndiripo iye adai anga aripo ari mupenyu aigara papi mara adai kupi? Because by right ndiye muridzi wemusha iwo and ari muridzi wemusha iwo ndiye aizokuakomodheta imimi not kuti imimi mumuakomodhete ayo ndiye angari muridzi wemusha. Kicheni yaigara baba wako yekupedzisira ndoine chikuwa chekwachizasa nditi muning'ina dati kicheni yakawakwana yaigara baba wako iwe namai wako yekwachizasa izvoka pachivanhu ndoma akachemerwa ere achemerwa kwamaikuru padaigara but still aenda kwamaikuru asaigarawo manditi saka ari kukwira muchikuwa ichocho ndiya muning'ina wako unogona kukwira nemuchikuwa chekicheni yakasiyirwa aimboteerera zveiwe chivanhu unogona kuti muning'ina wako anogara mukicheni imomo achiita zvinhu zvekwagadzani bhozi mazuva anagadzani kaiwe muchikuwa chekwachizasa zvinoita here kana iwewe unogona here kupinda mumba imomo uchitaura mutori nekumba kwenyu kai uchikwiya kuchikuwa iwewe kumba kwenyu ndepi isusuka hazviti apa pari kuti dambudziko nderekuti tingatiriwa isusu hatisonyatsoziva kuti aiwa ndinotaura pakuti izopiwa apa aipiwa kuti iwewe ndiwe wakugara panapa isangoti kutodini kutopiwa ndo takapiwa takapiwa izwai ndosaka ndiri kutaura kuti chamakakanganisa handika kicheni iripo ine chikuwa ari kukwira muchikuwa imomo ndiani muning'ina wake unachizasa muna hapana Chizaza ari mukamba mukicheni imomo saka ari kukwira muchikicheni ichocho chikuva chemukicheni maChizaza ndiani achipira kunani paari kukwira muchikuwa ari kuombera achiti pamusoro yeani because haakwanisi kuti pamusoro yebaba because baba ari muhaso yenyu haakwanisi kuti pamusoro yesekuru because sekuru ari murakazwa chose saka ari kukwira muchikuwamo achiri pamusoro yeani and haakwanisi kukwira kuti achiri pamusoro yemai because chikuwa achisi chani achisi chamai wenyu saka usati amenoba akamukatiswa uziva kuti ndiani totizive chiwani ndo chiwani icho saka isikatauya panapa handii kuti toda kutsvakira mhosva aiwa asi toda kukorekta kana paine chiwani zvakanaka ndosaka ndati mai wenyu nababa ava wakaita mistake kuti pamakauya waifanira mai wenyu kunokuwakirai kicheni yenyu imimi muri wangani muri watatu asi dambudziko ranga richaita nderekuti kicheni macho muri watatu ikoko angachakwira muchikuwa muri watatu ndiani because vana baba wenyu muri watatu wakasiyana chikuwa chamamu chavagirwa ndimaiko chachichakwirwa chinzi chinani ari kupira midzimu yekwani mai wenyu nababa wenyu adopted father waifanira kunge wakanga wakamakisheni mangani
matatu independent umwe naumwe yani yake wozvikwirira musikuwa mani make nasi ndizvo takaita inini nepangu uyu nepake aone pake uyo chitiri uyo usamunongedzere kitchen yachizaza inini nepangu wati iwewe pane pamuri watatu pane akasiyiwa akazi ndoshagara mukicheni iye kitchen yacho zvayakaitwa apa yakambowakwa baba pawakawaka kitchen wakati kitchen hana kuiwaka zvakanaka akatombomuvha kubva pastendi ipapo ndikatombogara naye inini uyo akadaidza kuti iwewe gadzirisa musha wani wako akasvika akazi iwewe chiputsa because takaiwaka nezvidhina zvisina kutsva iwewe chitanga panyowani musha uyu chiputsa musha iwowu utange kuwaka nezvidhina zvakadini zvakatsva angari akakutaurai kuti chiputsai ndibaba akanga akangwara akatya kuti akutaura kuti putsa chikuwa chiruma chisi chako ndosaka akati endapo putsa zvese utange panyowani kwakuda kukutaurira kuti inoite zvani asi kukuti akutaurire direct zvazvisingaiti kwayo yakasinyaya zvidhina kopa zvazvo zvisina kutamba musikagari mwene saka chakazoshambisa nekuti hazvina kutsva sei machembera kudai aiwa iye wakangoti hanzi iye kwete inini ba iye apa wakataura munini kuti iye chiwaka iwewe bosi panapa pakusara baba kutienda wanoputsa uwake patsva zvinhu zvako iwewe saka akawaka kitchen nekaflat kake alright saka dambudziko renyu imimi newana wemufidzi riri papi right dambudziko redu riri pakuti minda iyoyo tiri kurima ndiyo wakuuya kodini korima asi apa takakura munhu ega ega wakapiwa pake uyu wakapiwa pake tese munhu ese family iwo kwamaiguru nekwamaini munhu ega ega wakasirwa apiwa pake iwo uchaguma apa hatisi ma0.25 chaiwo atiri kuya kapisi kacho atakapiwa but izwa zvibambo pandiri kutaurira munhu wababa unani wakomana kwavari kubvawo wari kubva pekuti pamakauya pamuri ndepenyu isawashe iyi ndezvedu ndepanoti chizaza hapakwanisi kudaidzwa zita rani renyu baimimi bambo because baba wenyu baba vamuri kuti baba imimi ndichizaza saka hapakwanisi kudaidzwa rimwe zita ndohondo ine chii ndodambudziko rirapa kuti yesi hamungarambi makakana akakupa yakakupewa munoziva zvinoita rudo unoramba mai wako nababa wako akakubara ndo kana wanyura unoramba akadhakwa akamura asi unozozviona gare gare kuti ndandadi because baba wenyu aifanira kusiya akagadzirisa chii nyaya because akasiya honzwa mumusha imimi mai wenyu vari upenyu haana mbokupaika hindi here kuti kumusha kwenyu ndepi se wana sekuru anoziva wana sekuru anoziva kuti mai wenyu vakafamba sei kuti muzobarwe sekuru uripi sekuru wakashaya wacho ndodzeamo akashaya watosarowwana wese wakashaya but manje kuona nyaya pairi pite kuti imimi hamuna simba rekurwira zvinhu zvekwachisasa chamunokwanisa kuita kugara pasi nechii nevakomanawa nemhuri yekwachisasa isongori vakomana chete baba zvakutoda mhuri yese yekwani yekwachisasa mhuri yekwachisasa yochiita decision yekuti oraita vakomana zvakaitika zvakadii zvakaitika vakomana chiitai kudaiwo asi kwatakukupaiko kana takupai hakuchadaidzwi nezita rani rachisasa chidaidzai nezita rani umwe naumwe rekwani because nyaya iyi yanga isikadi sabhuku yanga isikadi ishe because sabhuku yanga yaiupindira pakati penyaya yemusha yedzinza achaloketa land yedzinza ari kupinda achiti chii manje ari kualoketa achiti chii atataurwa nababa kuti ndawapa izwa the problem ndeyekuti iye baba wenyu aita zvinhu zvakanaka asi the wrong people zvamunotaura izvo aifanira kuchita nehama dzake
vanhu vangu vari very critical kuti vazive nenyaya iyi ihama dzani dzake not Sabhuku. Because even paakaya kumusha aifanira kusuma mhuri kuti wakomana ndauya nevanhu vangu kuti ndakweva munhu wangu nemasanzo ani tiuno kuti nhasi ukafa iwe problem pachizaza vangu inini pakudzika tinonzi gadhangu mira izwa vangu izwa yanuza tati gadzani ndiani gadzani ndiwe asi waritora papi zita iroro Ngekuti gadzani. kuna sekuru wangu sekuru wapi baba mai baba wani mai wamai handiti alikuona haucomplicated nyaya yako baini kuti uri kuotora zita rasekuru handiti rasekuru vakabva mai kuya koshandisa musha meboyfriend yarora mai ndiani because pawakavaka wakaisiwa hoko kai akakuisira hoko iyo ndiani achitaura kuti matsananguro ezvakaitwa ndeyekuti stendi iyi ndakaitenga uye kuzi ndakaipiwa kwete kuti ndakaipiwa nasarupangu ndakakumbira sarupangu akandipa stendi iyi saka ndiopo maakugara saka iwe uchachigara apa iwe ogara ndibaba Chizaza. aiwa uri kuona problem tiutaura nyaya yekuti baba Chizaza anga ine madzimai mangani 2 aine madzimai 2 handiti aiti nhasi wagara uko mangwana ruko kuzopedzisira ati kwamaikuru hachauyi akugara kwani iko akazorwarirazvo asi afa wakanochemerwa kupi akanochemerwa kwamaikuru handiti zvinorewe izvo dare rinoitwa kuta funeral rakaitwa maifanobva marongedza mangwana tanasi kuti imwe mishaka inongoti governance pamwe dzine dzakareruka but musha uri straight wazukuru vanenge vakauya navo vana vakauya namhaiwo vasire kudzinza redu musunopa maindo musozviro zvadini kunze kwakuti mai achiri mupenyu anenge akakutsvagirai kunze vana vangu vachakugara zvinokunetsai mangwanezvo kuziva kapfuma wafaka wana Chizaza wana chaunoita baba wana gadzani wakauya wafuta andiona baba ucho usona babocho saka urikuona complication saka iwe unombotsvaga waba kuti maiyo zvakafamba sei baba wangu aripo inini ndiri kuti nyaya iripo ndakwana sekuru kwana gadzani wakutaura kuti baba wako ndiani uye udaidzwe nezita rani rababa wako avo usadaidzwe nezita rana sekuru same applies kuno umwe ndona gadzani wese ona sekuru matsodzizvo ndorukavira akadzika uyu Chizaza wakablindwa kuzi wanawo baba wawe 1 akaona akaona tuta aiwa isusu akablindwa kuzi yotengotazi baba wenyu but atiziwa asi wazokura manja baba wenyu wani but atiziwa manje takasiyana kwapi ndio ndamuti ainozi baba wenyu wani asi kuti ziwa kuti baba wacho iwani zvakambomira sei ndaipo abantu munhu anoita vanadhiri aiwa inini yonde yangu iri pana sekuru ngo sekuru haiuya achikushandisira senemu yake mumusha mewamwe wake aifanira kuenda kokutorai wonokupai kugara kumusha kwani kwake achishandisa senemu yani yake saka right now izvozvo izvo hamuna claim kunzvimbo kwaZizaza hamuna because paChizaza chinhu chide chemhuri awa nawa hamukwanisi kuwadzinga apa pamunda wababa wavo because madirect beneficiaries baba wavo wafa handiti munhu wanai aunetsa naye nhasi mwana akaitwa ndimai wenyu nababa wavo ndiye munhu wanai aunetsana naye nhasi kuti tosheya sei property because wana wababa chii umwe chete but now kuti munetsana nawo imi zvokuti mukatoita magatsi eko watorera mapeace order kotora peace order neinterdict yekutorera muridzi wenzvimbo Zvikuti.
because apa mutu anachoka kuti akati hatiziwi takauya tauya kubva takutowa uzi ndo panapa tiba tangopiwa tangopiwa ndokuti hazidai kuri kumba kwenyu munhu arikudai waita sei tomboti iwewe ndiwe muridzi tomboti chichainai iwe waizvifambisa sei chimbotitaurira inini tingamwe bhosi isusu kana chinhu waita zvokungoti apa iwewe wakugara apa handiti ka hauna isusu kwakungoti imimi muchazondichengeta ndakakuchengetai bhosi isusu kapekutanga chaipo we tried to move out baba akati hazviiti kuti mumove bhosi makura this time makura makuda kuita move out asi ndakakuchengetai asi ndakakuchengetai imimi don't move out nyaya iripo ndekuti baba ndakubvunza very simple question izvo makachengetwa ndibaba makura nhasi marezwa makabvisa here makaitei kwachizasi ari kana uchengetwa matendo kunobhadharwa marezwa kwachizaza makabhadhara here muri vatatu because makachengetwa nemunhu asiri baba wenyu avakomana aitoshaya baba kuti uripika baba ari kuchengeta imimi makura marezwa makabhadhara kuna ani Pindura hivyo. ndosaka akati hamuendiba ndisina kumbodzorerawo mari yangu mbichana chinitengerawo shuka ndimomwe tii muri panapa mukaenda hapana chindonozoona mapedza izvozvo maakuchiti afa manje moti right iwo wafaka wana wako kuti akushowatorera nzvimbo yacho iyo ndo mubhadharo watiri kuupa angagara atipa kugara akakupai zviri unlawful haanga asina kodzero yekugohwa chinhu chemhuri kuenda pachitasa baba adaakaenda kutochinja bhuku kana maigara kwachikomba waifana ngakaenda kutsvagire kugara kwamaenda naye kwamandeya kana kwanyamaendi kwekuti nhasi hapana munhu adani mukubvunzai kuti muri kuita apa ngozi ngepenyu but the fact yakava kuti akanokutorai uko kuya kugara nemi mumusha mune vanhu ndopandinamdzimba imimi nyaya imboira pairi simbo wana sekuru hawangambofuwese zvokuti hakuna rumboziva kuti mumbori wanani gobe kunana sekuru mobvunza umwe nawo moti sekuru baba wangu uri papi baba wangu uri papi baba wangu uri papi umwe nawo morakidza umba kwani kwake marakidza umba kwake moenda umwe nawo moenda musha kwani kwake kana kuti kana mafunga kuti muda zvokugara kuriko kwamakurira kwamajaira handizvo munhu wamakawingaiko hapasina because munhu wamakawinga ndimai nababa adopted father is no more, your mother is no more, saka chekuchagarira pasina kana vanhu varipo pamuri kugara waine tsitsi waridzwe chino go back and sit down nevanhu ava vana chizaza not to fight them. You are not supposed to fight them, but muri supposed kudii kugara navo pasi zvakanaka mokumbirana moonesana then handipi kuti vanhu vakambooma ba because kuti mukure kuzosvika ipapo waripo wachionawo dai wakanga waine hasha modai makasoenda kanikani but the fact yekuti muripo it means vanhu vanozwisisa saka go back and sit down now motaura navo zvakanaka. Don't fight each other, don't fight them because issue iri pekuti apa maakuwafaita over chinhu chavo dambudziko ravo roti maakutirwisa imimi pachinhu chani chedu because avautaura kuti munhu wamutaura nezvavo ndibaba wedu akaonenyakuta nyange ukaenda kwese kwamuri kuenda uruzi chinhu chamurwira ndechani chose ndechababa wedu ndechababa ndechemurume wamai iwo chatichi chinhu chandikurwira ndechechi ndechemurume wamai umwe rusumuka chichi chinhu chandikurwira ndechababa wangu zvatosiyana but saka nyaya irapa is not about fighting them but engage these people muwirirane muonesana handiti isusu dariro harisine kuti mwaya kuno kuti tidare toti dzingai vanhu tikuti aiwa dare tikuti isusu nzwisisanai nevanhu ava muwirirane muende way forward handiti but imimi kana mati mimi hamudi kuwirirana nawo hazvava kwamuri because kana makutokukidzana zvokuti spring yakutodira mvura kicheni yemunhu wacho makutorimira koto koroni pasi uchakaudzingwa
kurimira koroni pasi yarimwe yakura yamuni haiti murimira pasi akamgona ndozvatotava izvo zvinhu zvakadaro don't expect those things garisanai zvakadii zvakanaka muwirirana muita yes haizoda muzgo rako rekuti mai akangoitawo zvakaita it's not your problem asi mai aifanira kusolva maproblem ani ake asati afa kuti asakusiya akakuexposa sezvo makaita izvo right now you are exposed because sekuru akaikokuitira hoko hapo mai wacho hapo stepfather wacho hapo akamgona situation yamuri but the bottom line ndeyekuti hamusi wana wemumusha so you cannot claim anything mumusha umu zvamunoda zvese tauriranai nevaridzi vemusha muwirirana wokupai kana kusakupai but mukaita zvokufaitana manje kumakoti hazviiti alright sungai mumutisa yes chakatipa simba rekuti isusu titange kuwaka ipapo inyaya yekuti iye atota stepfather wakanditaura inini ndaida kutodzika pamurara ndakuenda kuchimurara akanditaurira kuti inoi stand inoi haisiri yekwachizazaba asi chandakaita ndakakumbira inini kunewe kwarupango kuti dai zvazvaita ndine mhuri yandakabva nayo asi handisida kuti ndiise mukati memachizazi asi ndira kuti iye unopayo pekudi pekugara ndakauya naana mai waro saka wakazongoti no rupango uri rupango aiwa handidi rupango mukadzi ndida rupango murume ivi muri rupango akaita agreement ndiani ndibaba wenyu ndibaba mamuripo here ndandiripo here ndakuziva mamuripo alright pakazi kudii wakati Sachizazi aita mukadzi wake uko ava waigara kunyoko waigara kumafozi vanga kuti semhuri wachigara kwawaigara wakaiswa muri mune vagesi saka pokati vanhu vakubva mukipi saka ndipakazouya aishanda kusorobho ndobva auya una baba wangu ini anga abata nzvimbo kambani yabvisa yadzora maboundary raro kambani yoto kambani saka ndipakatanga kubata wana baba zimba mastendi saka wabata kudaro wakazoti pakazouya umwe muzukuru baba ibvata muzukuru zvauya chiti ngatichipote kotsvaga kuti gara iso rotoda kugara kuti gari kusei stendi yebvata baba akati ndichasira vana pachakura wanozowaka panei saka muzukuru chizaza wakabva apakazwa kuti ndozviripo waibva una baba kwachiti baba sekuru ndane mhuri yati kurei nemhuri perusorobhoni saka ndikumbirawo nzvimbo yenyu ndone pekuisa mhuri riri sango kambani maburi kukambani apaikakwidza boundary raro kubva kuda kuitiremberi ndipo wakabva wapiwa goverwa pake uyu pake riri sango wakatanga kutema miti yakati seizvozvizvi awachitema pawo kusvika wawaka wachigara wakadaro kusvika pakuzokurawo kwakaita mhuri wosherwawo pakugara nababa wavo wosherwawo pawo umwe naumwe nestendi yake nepekurimao vanhu ivava avo mai munoziva here avo mai avo mai ndovaziva muroro wangu mukadzi muzukuru vakanga varipi wanga uchitogara kuseri kunditaura kwawaigara stendi yakatotsvaga wasitoba watori kuseri wakazotouyawo kusherwa kuti uipake ndo zvakaitika saka mbuya vanyepa wandi ngezvekutonyepa zvautotaura bcause wese wakatosherwa uyu upake riri sango samanye riri sango mirai bambo mati papari sango riri sango rikatsvagwa ndiani pakatsvagwa nababa wangu ini dati akaranga riri sango robva ratsvagwa ndibaba wenyu
baba wangu ndiye akasaka stand hiyo. Alright, asaka stand hiyo. Basi ya bazo pakana mzukuru bachinja kwenda kutsvaga pamukwatuka rezi. Kubva hapa ni. Basi hapa angasiya chitika zinchazira wana. Akapa ani. Akazopa mzukuru akakumbira. Muzukuru ani. Zatopera. Zatopera. Akapa mzukuru ani? Akapa mzukuru ani? Saka masteni ndiani? Badanga rukumbira. Ngapindure. Ngapindure huyo. Ngapindure. Bati kutsvaga pamusoro kutsvaga kwakaita nzvimbo kwakuri kutokumbirira mhuri iyi. Bozo wakati nemhuri yangu ndibva kusoroboni. Saka mai vanhu vakatozva kustendi huko. Uyu wakazouya wakatozodaidzwa ese bwashiyaniswa uyu kwake riri sango. Izwai bambo. Izwai bambo. Pane nyaya mati uyu maikuru angatogara kuseri ndobva auya ndokubva apizipakwa maini ndobva anzi chii pakwa. What does that mean? Maikuru garai apa, maini garai apa, zviri kurevei? Mushawani ari kutsvaga misha iyi ndiani? Maini ari kumukadzi wani? Maikuru ari kumukadzi wani? Saka misha ndiani? Hauna mukocha mucheba muchindo. Iye wakati ndakukumbira kuti mimi muone pekuzogara No, it's okay. wakati kukumbirira ini. Garai pasi pambira, it's okay. Mbuya, taura etizwe. Ndakwamuda kutaura. Ndirikuda kutaura nyaya. Mwandiona kuti handichafambiwa. Ndazwa. Ndatoairwa motika kuti ndiziwe nyaya yemukadzi unobva kure kudharwe. Muri kuzwa? Kuti areke kudzimwa newana wari kupengawo. Muri kuzwa here kutemera munhu iyi koroni yari mawena wati wari kucheka koroni wari kuti wodyo sadza kune mvura yakanaya nyamwaka munhu unaipinza geje kutema ndipo wari kuti baba chizaza baba wangu ndiye sabhuku mungoziwa gwiriri Justin sekuru mungomuziwa ndiri mwana wako agwiriri sekuru muri sekuru wangu muruziwa ndiri mai wasauro mazviona sekuru baba wangu wakaenda kuya kokumbira wanasi chizaza wasara mukambani aenda namukoma Christopher murumbwana wasabhuku kuya kowapa kuti wapiwa stendi haana kupiwa ndi rupango wanga ane bhuku here bhuku ranga riri rapaguriri Iwe rupango une bhuku here? Angane bhuku here. Ripi? Angane bhuku. Rupango igomo. Randoro. Rupango igomo iro. Angane bhuku randoro. Ende rupango iri kwa Sanyamani. Gomo rolodore iro kete. Ndori negona isha Sanyamani kwa kumusoro. Gomo rupango. Rupango angane bhuku. Ripi? Randoro. Ripi? Rezi randoro. Ripi? Izo ziri ripi? Izo ziri mapepa acho ariko baida Iwe musatore nyaya yemabhuku. Izo ziri kwa gwiriri. Saka baida ukadzwa sabhuku ndoro wacho ka. Pane zvakazoitika atopiwa ndorumuziva iro wangari kusoroko. Saka ndoruri kwambaruza gwiriri wakazoyabva wakanyakanya zvese zvakaita mira. Sabhuku ndoro bambo. Uri kwashe muparutsa. Ndokuna sabhuku ndoro. Saka sabhuku yotaura nezvake ndiani? ndoro rupango. Kuna bhuku ronzo ripango. Mabhuku mambo ndionerejeza kakuna. Mirai. Sekuru ndiye ndoro. Mirai bambo. Mukapinda munyaya dzemasabhuku nemadzishe ndo kwangu. Ndindopinza vanhu iwawa basa. Ndokana makuitira inini nharo. Hatichazivi. Indi ndogadza masabhuku nemadzishe. Saka iwowe ndiwani mani? Igweta. Uri loya, uri chii mani? Handichazivi. Because ndini ndiri kutaura kuti uku hakuna sabhuku, hapana sabhuku gwirira. Iye utara wako. Tinoda kutogadza muzvare chinomanunura. Ndiye muridzi weapa pakati paSamanga naSanyamanwe pane muzvare manunura. Unozviziva? Tinoda kutomugadza. Handiti, tinoda kutomugadza. Saka iwewe bhuku rarupango rautora nezvaro izvi. Riri papi? Ndio paishikira paishikira pandoro ndoro bhazoita kupa gwiriri. Iyo usataure muchibva waya sabhuku bai.
izvaibangu asi nyaya yedu handiti hayo handiyo nyaya yedu ndeyekuti ava vanhu ava vari kuklema chinhu chavo chinhu chisiri chani chavo. Imi mune manguva yekuti mufakazi kuti mutauriwo zvamunodii zvamunoziva, asi chandafarira chamataura chandoziva chandafarira ndechekuti mati Chizaza ndiye akauya achitsvaga chii ndokubva apiwa nzvimbo ndokubva ati mainini kupi uku maikuru kupi uku because Chizaza warwara kusvika mukufa ari kugara kustendi yake nani namainini, asi paazofa ndipo azotorwa kuenda kumukadzi chii handizvo. Saka zviri kurevei apo, zviri kureva kuti dai uku pakuine mwana wamainini waChizaza ndiye anodaro kusara nemusha wachii kufa kwaita mai nababa defect yekuti hapana mwana asiwa newawiri avo. Musha iwowo unorivheta back kudzoka kumba kumusha kwani kwaChizaza wese hautorwiba uchiiswa somewhere else, no, unodzoka kwaChizaza because munaunza vanhu apa muridzo apa ndiChizaza. Orai kana bhuku, orit mubhuku chai mumandoro makanyora muchiti apinda mubhuku ndiani paakatsvaga stand makati stand mapani iwe sabhuku zvedu pangu titauri wakapinza munhu mubhuku chiti ndiani Gwiriri nguya chipapana gwiriri. Wati wewe munhu akaenda kupangidzwa kuti rupangu because rupangu anga ri sabhuku vanozvataura kuti sabhuku ndorere Aikona izvezvi but before. Ipapo pakamupinza ndoro iyeyo makamupinza kandi sabhuku ndoro rupangu wakutaura handiti ndatakapinza achiti stendi ndeani pamusoro asiri sabhuku iyo wakapinza panguva yacho papa aina sabhuku gwiriri panguva sabhuku gwiriri ndiye sabhuku gwiriri ndiye angaripo ine ndiwoko takaita sei takaenda wabva wataura zvakanaka watanga aripo ndisabhuku gwiriri ndiko makaenda kundoro rupanguva vipi aiwa apaurira ndepekuti stand ndiye angambopiwa iye stand yacho nasabhuku gwiriri aiwa yandairi yawo ndo pakazochipani baba Chizaza ezve according nematsananguro ezvakaitwa the difference is the same. ona chipiri kwa Chizaza Uyu anga apiwa ndokubva apa akapani Chizaza mira akapani Chizaza akapa isusu Chizaza haana kupa imimi because there is nothing but written kana kuti chii panotaura kuti makapiwa imimi hamusi wana wekwaChizaza. Nyaya iri pekuti hamusi wana wekwaChizaza Ndo pane nyaya. unakonanga makapinda mega dika but aiwa hatinopinda isusu takapiwa ndibaba Chizaza atikaenda kwasabhuku ndiye akatipa yeye wakapiwa mukomana mudiki akapiwa nani wakapiwa nababa wacho pasende wakapawo ndiye akatomupa saka kwaChizaza havanotomboona anything baba because mai wenyu aidana naChizaza isusu takapiwa naye handizvi kuti isusu aiwa isusu hatizivi hedu kuti tine mhosva ipi asi isusu takapiwa zviri official akaenda kwasabhuku kotaura musaidzika mai musaite pressure tati zvinhu zviri very simple handizvo. Chizaza ndiye akaenda kokutorai kwamamuri kwagadzai suruboni handizvo ndokubva uya nemi kubva kwenyu kwagadzai ndobva ikokupinzai mushamani maChizaza handiti uyu ndobva azofa handiti ari mumushamani maChizaza. Chizaza une mhuri yani yake une wana wani wake asi imimi hamusiri wana wani waChizaza. Now wana waChizaza vari kuti baba wafa tisu madirect beneficiary yeestate yani nababa but imi muri kuti aiwa baba wenyu anga ane wamwe wana kusaidi isusu waakasiya atigowera nhaka ndizvo mundi argument yenyu kuti munoti imimi isusu takauya vatagowerwa nhaka isusu kutouya kwaibouta kuti ndakutsvagirai hatisi kukuisai mumushoma asi takukutsvagirai penyu pekuti mudini mugare imimi
ndinda kukutsvagirai nekuti ndadhonza sanzo nemai Imatangana kugarira kana matangana kuchengetwa. mati Wakatangana kukura zvakaita. aiwa takachengetwa Kubva rini kusvika rini? kubva mu1970 77 Kusvika rini? 77 akashaika 2020 Saka muchichengetwa muchigara papi? Saka iwe Tichengetwa- uruti handiri muona dzaichengetwa kuda tikubva kusorobhoni ndipo takazidawo kutsvagirai pekugara nsoda kuti muyeba da kuti kutsvagirai penyimi pekuti mudi mugare ndakutaura nasekuru rupango andipe chistende kuti mimi muite sei mugare saka ndopo takaenda kunogariswa ipapo saka wakazomirirei ipa papa. aisaidi Hamunasvika ere mbuya vanogara pa? pakataurwa naishe Iwe wangoti kuri. Pawakaenda mai wako uri mukuru kuna wakomana wambuya wako. Handiti? Makatoya matokura mushame vanhu. Mai avo vakavaona ere muchisvika? takaona Makaona? tikatogara iwo mama mirai Kumhanya. iwo mama Ndimbomire. Hatituzimira pama. Iwewe wakauya watokura. Mai wako akarurwa imi matokura mukachengetwa na step father handiti? Makasvika ere mumusha muya payadi yasekuru pangu yautaura pasina munhu ba pasina munhu baba ine miti yakadai ko uyu mbuya kuti makasvika aripo aiwa pamakabva kusorobhoni paine miti yakakura dai maigarepi makasvika mukasvikira pai aiwa apo taienda kusorobhoni tine kudzoka waidzoka uchisvikira pai babi papi kurudza ari aiwa tinoda kuti Maienda muidzoka. tirakubatsirai musaise pressure tati pamaienda pamakaenda chizaza makaenda chizaza papasina kuwakwaba meaning kuti pamakaenda chizaza mune pamakasvikira makasvikira kumba ipi makasvikira papi inini chandiri kuziya patakabva mirai mukuru pakati penyu muri tudia ndimi hautauriiweweongotori kumusana 1980 ndipo takazobvako ndipo ndada kuti ndiyo ndowakadzika wacho apo wadzika imimi makasvikira kupi patakasvika pane imba yambuya wakabereka sachizaza masvikira pambuya chisasa tikuna chete takasvikira pambuyani zvabvunzwa tati makasvikira kupi ukati takasvikira kwambuyani saka zvakazoitika mumashure zvese izvo hamakuoparatira munobva pamba pambuyani Mushamaka chizaza. Makazoita zvese zvamakazoita izvo muchibva mushamani mizogurirwa uzive wakapo ndi baba handiti muri kubva papi tiri kubva apa iwe uda kupenda picture yekuti makapiwa independent of chizaza family ndo picture uda kupenda iwewe which is wrong bakakupai izwa mboteerera hatisienda maudzingweba wakinoleja kuti baba akatipaka but we must share kwakanaka mukaoma muzoroka muchadzingwa imi baba akatosheya bhozi angani wakadzi wangani mairi pamadzimai ake mairi imwe muri ibloodline yake imwe muri asibloodline yake banditi we cannot brave muri kwachizaza bhozi mimi mauya but baba akakupaiwo ndo kutanga kuisa hwaro kuti muzowirirane kupi kumberi bhozi iyoyo picture unopenda ndekuti isiso sekurupangu akatipa titori independent like akapa iwewe aizopa iwewe muri kupiwa kwari pangu muchipinda kubhuku zvisinei nechizaza family that is wrong aiwa uyu ndiakauya baba ndoakapiwa teerera shamwari chinicho ona chizaza utorawo uku nekwawari kare old stand pakafira baba ari kwamainini neminda yacho uku wakomana ungoramba uripo ndaona chimepu chiri banditi iwe oramba uripo uri umwe oramba uripo uri but bamunini otsvagirwa kugara otherwise zvitori nani ndo parunetsa kapoza avari kuti mimi hauomberi chikuwa chekwachisasa zviyo Kona zviri kuita here chevarape vari pasiteti kati awakawaka pamwe wakagara varipo hazvimboitiba hazvimboiti
Imimi mai hamutaura uno mukadzi. Dai makauyawo nenyu 4. Unoda nhasi Maizviita here mbuya dai makauyawo nenyu 4 maizviita here. Kubatsirana mai. Rakadhonza nemashizha aro nemasanzu aro. Saka tudi susanzu zverakadhonza. Dai imimi nhasi muri makadhonzawo sanzu. Makadhonza sanzu maizviita here. Wenyu munodai muri kuti ngawadzingwe. Isati vatati ngatidzingane ba. Ndinawo vana. Ndinaye mwana asina kutsarukana kuroorwa. Asi vana vacho vakadini? Vakasununguka. Vakabereka. Vakatsvaga dzinza rawo. Saka iwo ngavatsvage dzinza rawo. Amutsvaga ngavatsvage. Izwai mbuya tikubatsirei. Tikubatsirei mbuya. Imimi mbuya hamuzwe kwachizaza. Muriwo muroorwa kwani? Kwachizaza. Kwachizaza. Dai uyu mwana wake asina ufa. Angadai nhasi atoripo. Ndiye aitomirira vana mukomawa. Murikuona? Disadvantage nevakomana ava ndeyekuti mwana uyu akabarwa ndibaba wavo namai vavo akafa. Dai mwana aripo ndiye adai ari kumirira vana mukoma. Ndiye aichengeta vana mukoma wake wana wamai vake. But awane disadvantage yekuti hapana achawamirira ba because baba anga akawamirira hapasina. Munin'ina wavo waifana kuwamirira hapasina. Mai vavo hapadiri hapasina. Saka isusu secourt we don't take advantage of that. Because considering Mirai, considering time yawagara pawarugara. And the fact yekuti wadiri wakawaka. 93 hadi nasi 93 hasi nasi. Makadi uripota una mambo muna 93 mayo. Kuti munhu andunzira nesanzu rine minzwa pamusha pa. Yaitongwa kuteka dara. Sisi kutotonga iye wana we lasting. Wakomana tu wakapewa wana pressure. Okupedzesera ngaakompromise. Tiri kuti isusu munozwa poenda kuti isusu hatisi kuti imimi mune nyaya, hatisi kuti awana vari kugona havana nyaya. Aiwa, tiri kuti singatarisa nyaya. Tonoti at the end of the day tinobuda nechipi chinoita kuti vanhu vagarisane zvakanaka, umwe naumwe agarewo paanogara. Andizvo, because iwewe kuti kuzwa wagara hauna chengetwa ndibaba wako ndimai wako handi kuda kwako. Andizvo, isi situation inongoitika asi hazvirewo kuti unofanira kubvaurawo. Ukazi mai wako akati baba wako handimuzivi bva zingafe, ai hakuna. Une right to life. So right kuti urarama zvakatonaka. Andizvo, asi chiripo ndechekuti ka ndazwa wamenchena futi mukomana taura yekuti padongo rasekuru rana sekuru pane pataura nyaya yekuti kichena rana sekuru nechi iri paland iri kuaffectwa neclaim yechi yevakomana. Handizvo zvautaurei? Ndizvo. Inini ndepababa aizotara kuti sekuru mwana wamukoma akavhunza kuti kospendi apa payakaiwa akababa wangu. Simuka zitaura ngavasimuka. Ndopandiri kutaura ka handingamboona point ndiri kutaura. Ndopandiri kutaura kuti uyu pamenshemwa nyaya yekuti chi patori nematongo ekwachizaza ari within chi area iyi iri kuclaimwa nechi nevakomana. Ameno ipapapo ndipo takazokunga tikunyatsa kuclarify. Hapana matongo ezisachi. Anechi Pamba paigara baba namai wedu isusu. Pamba paigara baba izvo mangotaura zvezvo. Pamba paigara baba nani namai. Ipo baba pasina matongo bakanoti pakaita matongo. But what we are saying tiri kuti isusu paigara baba namai ngatiti for now ngekwachani ngekwachizaza. Imimi kwamuri imimi kwamakagurirwa. Handiti umwe naumwe anodaidza zita rani rababa wake reikoko kwakadii kwakagurirwa. Asi awa wari ndokune chichemo chechi charachizaza chokuti paigara mai nani nababa hamukwanisi kupatora. Handipenyuba pasiyei ndekuti ndepani ndepachizaza nekuti ndopaigarani baba hamukwanisi kupatora. Ndimbotaura mupashwa. Yes. Right. Ipapa pamunda iyoyo yakapegwa kuita irrigation. Munda iyoyo. Saka wangori muzita ramai. Saka effort yese yekudhonza nekusenza kwese ipo vaparutawo ndisu takaita mapayments ese ekubhadhara kuti zvinhu zvinge zviri panzvimbo ndisu takazviita panguva yacho. Tinokwanisa kunga tiri kufamba nemhuka isiyo. Handiti ndoda kunzwisisa pauri kutaura kana uchiti stand iri kutaurwa munhu uri kutaurwa uri muzita ramai
ukarimemba tabvunza pekutanga kuti stendi iyi pazogara mai pamaya muchigara iri muzita rani. Munhu akanga atsvaga handiri mungona wataura iwo kuti kwese kwamazoita kune irrigation nechiuku kuri muzita ramai. ndipo ipo papo zve handisi kuramba izvo. Ndova ndikuvhunza kuti pauri kuti apa zviri muzita ramai ndepapi pari muzita ramai. Inyaya yeirrigation yakajoina mai ndio adaidza utsanangura. Saka irrigation haine munda wacho mai ajoina irrigation chete. Asi kujoina irrigation hazvii kuti munda membership chete. Ana kuya nemunda kana kasvika munda uripo. Taura tizwe. Nini issue yatanga ndakanzofonera sekuru wavo mukuru ndichitaura nawo ndoenda mudura kusangana nawo. Sekuru wavo vakanditi Robert vakonditi mupurisa kuHarare. Aiwa, ini wari yangu zodipi kuti wari yangu ndekuti information yawaenda kotsvaga was it necessary kuti uende kutsvaga iwo nenyaya dzeana baba yavo. Ayo ni ndakanda kuchitsvaga through kuti isusu panoitika dambudziko pachivanhu chedu. Intention yako yawanga wakufambira iwo vana Gadzai yanga iri yei? Yanga iri kuti ukasvika nana sekoti uya mutori wazukuru wenyu ndio yanga wafambira. Ndiyo chokwadi. Saka ndo tinyepera. Tinyepera chima. Unozama kuboda boda. Mutori wanhu kuno. Ziso tichagona kubatsira. Saka wakomana imi mukwana sekuru maamboenda here. Kwana sekuru mutojidzana. Totojidzana sekuru. Right. Saka imi zvatakuita endai motora vana sekuru wenyu. Vana sekuru wenyu muye mugare pasi nana Chizaza. Then maita vana Chizaza kana muda kuti kubatsirei kuti tiite way forward tokubatsirai. Because issue yatisi kuda ndeyekuti yes it's an unfortunate situation yekuti makangotagurwa masvika magadzikwa makagadzikwa chekuti muite hapana kwekuenda mudii futi hamuna. And time yamagarapo yakadii futi yakareba. Asi ava vana Chizaza they've got right to their land. Land ndeyani? Ndeyavo. Asi pauda kuti pachionesane nekuti iyo musvike pekuti munowirirana kuti woitawo sei nemi handizvo. Asi pane zvimwe zvinhu zvirimo musha zviri clear zvatuti hamufani kuita because chikuwa chakasiwa ndibaba handiti imi hamukwirimo musakwiremo because handimenyi. Vana Chizaza ndio vanoita sei? Ndio vanokwira. Iyi nyaya yekutorana mapeace order nechii zvese hazvishandi. Because at the end of the day munongopedzisira musatauri mese musikataudzani asi masolva problem hamuna solva problem. Because chiripo ndechekuti muda kuti mimi pamurugara handiti mupiwe mvumo yekuti mugare pachena zvakanaka muchigara zvakadii zvakanaka hondo yodii yopera. Awa kana paine pauri kudawa handiti wainewo zvaakuwanetsa kana kuti kwavari kwacho nzvimbo yachi yadiki handizvo woitawo zvavanoita simuchidii muchiwirirana. Because nyaya yavo chaichaivo ivavo handiwo waifanira kunge achigadzisa nyaya iyi. Nyaya ifanira kunge achigadziswa nibaba baba ndiye aifanira kunge akasiya akagadzisa nyaya. Not iwo kuti watange kuigadzisa. Chakamboti baba wakatadza kuigadzisa chii? Chaunofunga kuti iwo unokwanisa kutanga kuigadzisa iwo. Iwewe chauri kuti iwo chakatadza kuziva baba akaita nyaya yake chakatadza kugadzirisa. Chaunofunga kuti iwo ndo chigadzisa chii iwo? It's not easy kuti ungosvika kuti murume mukuru akadai so kuti ibva paukagara enda kwaunoenda pamwe pacho pauda compromise handiti ngataise situation iripo toonesana kuti awo toita sei uyogarawo sei ugara sei vanomugarisana zvakadii zvakanaka. Ava vakomana va there in a very unfortunate situation yekuti kwekutangira chaiva vadii hawana ba ende pavari ndipo tondo kumusha handizvo. Chakudiwa kuti mwana Chizaza handiti mwana Chizaza imimi chigarai pasi handiti moona kuti pamuri kuti imimi apa panhu apa padii hapaiti kuti mutore mukataurira kuti apa paiti handizvo. Mogurirana moita zvakanaka awa moisawo kana kuri kuwaisa kunze kwemusha moisa kunze kwemusha umwe nawo moita zvake zvaari kuita. Asi zvakuda kuti muite sei
muwirirane not zvokuramba muri kurwa muchiendesana kukoti muchiendesana because koti haina chinokubatsirai koti inongoti pana winner na loser but kana paita winner na loser masolve problem here because every day muri kuonana every day andikona ende mbuya chanduda mbuya kuti mimi mbuya muruti imbuya munofana kungobheva semunhu chii mukuru kuva maikuru pamusha handi kuti ndo wakutonga musha ungaita maikuru asi ziva kuti wakaroorwawo futi zvinoitika kuna maini zvokasa kuti kwakwauri handizvo saka nakuti maikuru tatora that motherly chii handiti kuti ndini mai wowaka yekona kuti mai womotaiswa kuti wangu aiwa wako anozoitirwa izvozvo put yourself in the situation yamai wawa kuti wauya newakomana wana wandauya nawo ndimi mauya newana nhasi unowana yewozinga wasunge pawari pawakawaka ngawabve maiita sei maidii saka ngataise masaidzi ese tisvike pekuti tione kuti tibatsirane vana ini murutara nini vana kuti ndaya nevana vanoenda kuna baba wavo vanenge vasiri apoba apa ndengenda kubereka vepo but wamuri kutaura imimi kuti waendesa wanawa kuna baba wavo ndiani makatadza kutaura murume wenyu because izwai buya akauya nevanawa handi wana wenyu akauya nevanawa murume wenyu vaatiza imimi nekushupa kwenyu vaatanga kugara kena mainini nevana wake 5 imi chakatomoto murume akutize ichi atanga kugara nemunhu nevana wake 7 kana ndimatobvunzwa mimi mbuya kuti alright imi vana wadzingawo ndimi akambaonza ipapo munopindura muchiti imi musakokere wana kuti vana vanogara ngaende kuna baba wavo ngaende kuna baba wavo aiyo that's not the issue the issue ndeyekuti imimi mbuya handiti murume wenyu amaitata naye magumbezi ndiye akukonzera kuti nhasi muye kuno kudare muruzwa mbuya daiwa nepfungwa vana vacho akasina pfungwa murume wenyu wana havana zvaruziya angasina pfungwa murume wenyu ndosaka makazoenda kumutora akufa azogara ndii imi munoti takamuiga makamuiga sa muna muchengeta waichengetwa newanavo mumira pamoti ngaende kwavo ngaende kupi murume ama musikachengeti kotora murume apa deathbed moto yamodada panapa takazotomutora vataikomwiga kwezvangari mupenyu achada chingwa netima aidi mutengera anga ambotizei kumba kwenyu wakambotizei kumba kwenyu anga kutera vana vakura zva kutera vana vakura vavi ndokwakuine tii kana tii iri kubikwa zvinobikwa no musa izwa izve kana uri mukadzika mumisha umu mamunoroorwa wakadzi mune waridzi wemisha saka musasvike mumisha mewanu motonga misha yechi i1 endai moti masvika musha mewanu zvininipisei moita tsika dzeimomo mumusha imomo mukati mimi varume wenyu makuataura zvokutonga misha yavo aiwa ini nditoexpera kuti papada vanagwiriri panapa waripi vanagwiriri vanazani vana chizaza varipi right vari apa ava ndo vanofanira kwakagara pamakagara apa imi makagara pasi ndati pamakagara pacheapa paifanira pakagarawo nachizaza imi makagara pasi asi kuti imi mwana baba wagara pafloor imi ogara pacheya zvatondirangidza kaunhu kenyu kamwina mutonga musha mutotonga kutoti ngawaende avo ndiwo vaifanira kutaura waifanira kutaura kuti vana ngavaenda varume vari apa not you not imi bambwe imi muita shanje dzenyu dzamainini murume wakatotonhesa munhu wakatonhesa usekashanesa chi tatiande kutonhesa panext door chiseoti saka right nyaira pano imi chizaza munoti chizaza aiwa musa
toda kuti issue inapa handiti tinongoda issue iyi handiti kuti issue imuwana chizaza muri kuti iyi chete ndizvo handinoda chete zita ndokumbira saka izvozvo zvakuti imimi wana baba handizvo imimi wanani wana chizaza handiti endai back munogara pasi nechi nevakomana moaonesa zvamuri kuda imimi wanani wana chizaza munozvapoine ndozvataura then madaro handitika musaende muine pfungwa yekuzi ngatidzinge ngatiende kuwadzinga aiwa because makatadza kuwadzinga mukoma wenyu akaunza vanhu musha menyu ndiani ndichizaza akatadza kuwadzinga imi mukatadza kuwadzinga ari mberi ndambobvunza kuti what was the secret behind yekotora wana nemukadzi ukokuya kuisa mumusha hapana ari kuziva kuti chichakaitika ende kuti tezvara achizouya uko achibva uko achiuya achinoera hokoko what was the secret mukona kwandikuweza ku right ndosaka ndati imi mwana chizaza ndimo warizwe wenyaya iyi chiendai moone zvamuri kuita nechi newanawo asi chandiri kutaura nechekuti wanawo musawapondere pai musawapondere musakya chiendamo imi daidzai wanani wana sekuru handiti wana chizaza momagara pasi newana nanasekuru handizvo moonesana zvakadii zvakanaka chandiri kuda kuti parugara wanawa hapafaniri kudaidzwa zita rekuti chizaza ndozvandisiri kudini izvozvo izvozvo handizozvida parugara wanawa umwe naumwe ngadaidze parugara nezita rababa wani wake wana sekuru pamurugara nawo chivai mautaura wana sekuru taurai wanawa chokwadi umwe naumwe azive kumusha kwani kwake you be surprised pamwe apo umwe anobva atoenda kumusha kwake akamuza nditoa ndo zvatoda nyaya ite sei igadzisike zvekubarika izvo don't worry about that barika ragara rakadii rakadaro imi mtuto atachizaza ndima warizwe wemisha handizvo chiendai mogare pasi newanawa nanani nanasekuru movha maita zvamunoita then mapedza you let us know kuti tasvika pakati ipapa mune masvika isusu kana tawirirana wanapo toti yes asi kana tagunun'unawo futi toti gadzirisa ipapi zvinhu zvofamba zvakadii zvakanaka imi vakomana hamusiwe kwachizaza izvozvo ngazvigare zvakadii makazviziva hamukwiri chikuva chekwani chekwachizaza zvamuchataurirwa imimi hamuagiwi nanani nanachizaza muchabatsirwa kuti pamuri kunogara mugare zvakadii zvakanaka pasingadaidzwi zita rekuti chizaza tichesei chitendai modzoke hatiriba munhu anouya kudari aine mweya kuti ndida kohwina kunoka hauhwiniba basa redu kuno kutire kugadzirisa tinoti mese mugare zvakadii zvakanaka because considering time yomagarapo itime yakadii yakarebesa zvekuti munhu ungozi nhasi chisumukai muende aiwa no saka matiba yes mama Sorry, ma'am. Yes. Okay. Lazaro yako no. Ori kuita kumisha kwa uri kuite. Kati secondary kare. Right. Kwanza mleta mtu zakari. Lazaro. Wana uri kuwa complain kana. Wana tukulima sana. Uri uzifambisa sei. Kanzi sekuru. Asizwa chakati darutichi. Mambo munozviziva mumasango matinoenda uko. Wasikana tinosangana nawo. Tiwanotipa zvakaoma. Saka ndo zasangana nazvo ani muzukuru wangu. Saka chokwadi chiripo ndechekuti uyu mukadzi ari apo murara wangu akatanga kugarepo mu1973 awakauya 1981 82 tarisai difference yacho zviri kureva chii and mambo ane chekutaura zvakawanda
Aiwa, ndosaka ndati chisekuru. Ndosaka ndati sekuru muripo handisi. Chitorai nevazukuru wenyu avo. Handisi, moenda paground. Mosvika mamabatana nevana ava. Moaonesa zvamurudini. Zvamuruda kuti zviite sei. Zviitwe so that vana wenyu vabenefite zvamuruda kuti wadii. Wabenefit. Uyu mukomana ari apo ndekwagadza ndiani kuchare. Pastor ndo. Ani pastor. Hapo. Right, pastor ndiye akapomba baba. Akanditaura inini mazuva afa muzukuru wangu. Kuzisekuru apa ndakaukira baba namai. Izvo zvadare izvi. Ina nechekuita baba napaina system yangu. Aiwa, ndosada sekuru dzakutodzoka mashure. Chiendai mogare nevana muwataurira izvozvo zvakataurwa nechine mukoma napastor aripo. Kwete kuti vasvitsenya yawo kudare kunokuiwa izoti hawana maraji. Aiwa, chiendai izvo tataura. Chiendai mogare pasi. Kana muri kuda tsvimbo yamambo pamunoita meeting yacho. Tokunzirai tsvimbo ipapo. Tizoda kuzwa kuti masvika papi. Then isu tozoita conclusion. After maita zvomune maita. It's not about issue yekudzingana chete kana kuti yes, ndichienda ino. Mozotitaura kuti munoita right. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora tete.